Kwaiwai mabi angu ndauya nonhaudzo manhoko dzozuva rogumi nonhanhatu mwedzi uno wakukadzi. Nyasi kamushonga kodziva mupengo kakabva kuchina tanyepiwa kuti kanobvumiwa ba kutohwa vanhu wakari kutera. Vanhu vane chirwere choshura matongo HIV vanosvika miriyoni nomazana mairi anozviuru pabodzi pono wapwere wari pasi pemakore 17 pabodzi pono hwara dziri pamusoro pemakore 60 paiwana mai wananyachiri wakazvitakura wari kuyamwisa pabodzipo vanobvumiwa ba kukatora. Kwai vanhu vanopfari novano BP noshuka yakakwiritsa vanobvumiwa ba kukatora. Kwai vari kuhwara nomwoyo vanobvumiwa ba pabodzi pono vanoitsvo dziri kunetsa pabodzi pono vanonetseka nokufema chirwere choasima. Izvi zvinotorwadza kufunga kuti saka kakamborirani kahwere ka nokuti apa zviri kutoningisika kuti wazhinji wachatadza kukatora nokuti kanenge kari zvisvino pakukaishandisako. Paipo kare vanhu vese munyika vari kundobvunzana mubvunzo wekuti mbanani vari kugopuwa kamushonga vanhu vari kusvika zana rozviuru here kana kuti vari kusvika mazana mairi ozviuru nokuti takandonyepiwa kuti kwapiwa kamushonga kanosvika zviuru mazana mairi pari bagoziwa zvisvino hurumende iri becha iri kureketawo pokare. Pai hurumende yedu iri kuita kubatana nobazi routano pasi rese muZimbabwe kufundisa wana mukoti nevamwe vanosenza mukurapa vanhu kuti wagone kugopa kamushonga kodziva mupengo ka. Izvi zvinotofadza nokuti umbowo ndo hunodiwa uye kuti vanhu vagozive zviri kuitika ndizvo zvisvino toimba kuti vachagoramba vachiita zvisvino zvimwe. Wanakadzitape mabi angu vari kutodawo kuti wagopuwawo kamushonga kodziva mupengo pari kupuwawo wana mukoti newana chiremba. Kwai isusu tiripo pavanhu vari kugopa vanhu umbowo nokuzviri kuitika munyika nokuti basa redu rakandokosha. Kukosha kwaro kuri kuita kuti tide kuwanawo kamushonga ka nokuchimbidza. Tinoimba kuti hurumendewo vachagotetekera. Nyasi vanhu washamisika wachiona mumiriri womutoko yodzasi mudare reparamende Herbert Shumamhini ari kuchema nomugwagwa yaita kuchereka yaita makomba atakambokunyepa iya munzvimbo yomutoko. Izvi zvashamisa vanhu vazhinji vagomunyepa kuti kwaiko warekererei kuenda konyepa mutungamiri wenyika nokuti ndiye aipaumba kuti vanhu ZANU-PF ndio wega vanokwanisa kusvitsa zvichemo kwaari huiba weMDC nevamwewo. Izvi zvatofadza nokuti zvabudisa pachena kuti vanhu vari kuba mari yonyika vachitadza kuita kuti nyika ibudirire. Idi zvakanyangaritsa mabi angu. Dai wareka kuita zvokumwa muto vamwe vachida kuseva zvii. Bazi rehurumende rinoita zvokuverenga vanhu nezvinhu reZimstat ratiro ragotanga kunangisa nokudhirowa nokuona kuti vanhu vagoverengiwe kupera kwegore rino. Kwai mugore rino vanhu vari kufanira kuverengiwa kuti tizive kuti nyika imbori navanhu vangani. Saka vachange vachitanga vachimbotenderera kuona kuti zvinogoneka kuitika sei. Izvi zvinotofadza dai wakaita asi tinoimba kuti vanenge vari kuteedzera zvokudzivirira dzihwa mupengo zvimwe. Kanzuro yeguta roMutare kureketa kuno yakaita kugava matunduru nevanhu nokuti vari kudamba zvokugobhadharisiwa mari yakawakakwidza zvakapetiwa kashanu. Zvakatorwadza vazhinji wakabuda tsungununu wakasaya zvokuita wakabva waenda komira pahofisi po kanzurupo kuti wadzikise mitengo iyi. Tinoimba kuti vachagodzikisa mitengo iyi zvirerukire vanhu vese. Tiri kufara kuti chipatara chonungoma huru chaita magweta achimiririra kutora hurumende kuendesa kumataurodzi mhosva. Wanyora gwaro rokuti hurumende inozuva ribodzi rokuti iite kuti mvura iboeke pachipatara chi kuitira kuti warwere waripo waningisike zvisvino uye kuitiwa sovanhu vari bechino. Idi zvakaoma mabi angu. Tinoimba kuti vachagokunda. Kuno kachirwere kari kuzikana nokuti chirwere chamunandira muchirungu January disease kanokonzerwa nozvikwekwe kanyanya kurura kwai katogwarasha ng'ombe dzinopfuura chiuru chibodzi munyika medumo. Kwai dunhu reMashonaland West ndiro ranyanya kubvira kwaMugabeko kuenda kuChegutu nokune kumhodhorongezi ndiko kwaita kunyanya kurura chirwere chi. Mabuja tinaita kungwarira tigoisa ng'ombe kudhibha.
kuno mumwe mufana ari kufunda pachikoro chowakuru choAfrica University anonzi Masimba Ashe Chikuni, uyo azikana no City Challenge for Africa, nokuti ari kuita tunhu, ari kunadzira zvokuti ruzivo rwemakombiyuta runogoderedza mafashamu mumaguta. Tinoramba tichitenda wari kusimukirawa. Tiringe hedu dzopasi rese kwaita madzomba pokare anetsa kudunhu reKenya, munyika yeKenya kudunhu reEmbu. Izvi zvinotorwadza. Tinoimba kuti hurumende ichaita bau kuti zvinadzirike madzomba aya apere. KuGuinea pokare kwaita chirwere cheIbhora icho chanetsa zvokutoti kuNigeria kwakutonzi vanhu vekuGuinea vakutombomisiwa kupinda muNigeriamo. Nyika dzese dzakatendedza Guinea dzakutongwarira kuti chireke kugotekeshera sokorera. Nyika dzokumadokazuva dzekuEU dzati idzo dziri kuda kugopawa Museveni zvirango zvoupfumi, iwo wakatoseka kutoti zvinobatsirei, ndodaba kuenda ikweyo. Idi pakanyangara unotosaya zvekuita nhwarawa dzakadari. Kambani yeGoogle iko kuEU yagopuwa mubayiro murango wokubhadharisiwa miriyoni ribodzi roma-euro. Izvi kwairi kuzviitiwa nonyaya yekuita kwayo kunoita kuti mahotera ekuEurope areke kugoisiwa pane mahotera mazvino. Kwai kuMyanmar watongi ikweyo mautoya agodzima dandemutande pokare, apo vari kuramba vachindoteera wakuru wavanhu vari kutungamira zvokuratidzira zviri kuitiwa ikweyo. Tinoti ngavareke kuramba vachisikinya tukono, dzimwe nyika dzichazopindira manji. Tiri ipapo mabiyangu, togumira pano muenzeko zvezvino. Ndini Mhanduwe Wonhau.